Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded like this one. And chandagwina zvamanje chiri kupisa. It's very hot. Anzi vapiwa ma sanctions pamusoro peumbavha. Vahwani tisatapinda munyaya yechiri kupisa zvamanje ka ndikuti kana une business raunaro rauda kuadvertisirwa ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apa handitika kana une nyaya yaunayo yauda kuripota ndibate futi pasame number ipapo. And let's not forget all-in-one herbal medicine handitika gwenzi riri kupisa, gwenzi riri kushanda zvemandorokwati handitika batai namba dziri pascreen apa mamati tanzina DJ Holly tiri kuda gwenzi ratinofanira kugara tinaro mudheni. Ukaita musoro rinoshanda, ukaita musana, ukada kucleana system, gwenzi riri kushanda zvese. Saka nyaya ndauya nayo inyaya yema-sanctions hanzi shamu ine munyu yarova mukuru wenyika handitika nerimwe timu rakati one day ndo statement riri apo. This was the official statement iri White House handitika, but isusu ndine report yandinayo yandoda kuti tijambire muripoti iyoyo timboteerera tichasonzwa zvisere kuti zviri kumbonyatsofamba sei handitika. Saka without wasting much of your time, kana uchangotanga kusvika panapa usakanganwe kusubscribe handitika, nekuti kusubscribe mahara. Saka rikatinzwa kuti zviri kunzi nenyaya yema-sanctions iyo. The U.S. Treasury Department says President Mnangagwa was involved in corrupt activities relating to gold and diamond smuggling networks, and further claims that he provides a protective shield to smugglers operating in Zimbabwe. He's targeted for directing Zimbabwean officials to facilitate the sale of gold and diamonds in illicit markets, and for taking bribes in exchange for his services. Right, mangozvinzwira omega. Last year pakaita nyaya yakanetsa ye-gold mafia, and zita remukuru raitaurwa kakawanda ipapo. Vanhu vakati saka vanhu vachasungwa pachadai, but hapana zvakaita sei zvakazoitika. Ndo zvinenge zvaita kuti tisvike patasvika pamuzuva ranhasi kuti tirohwe neshamu ine munyu handitika. Saka rikatingotsokorodza munyatsopanzwisisa mupabate kuti zvipomerwa zviri kupomerwa mukuru wenyika izvi zvakambonyatsomira sei. The U.S. Treasury Department says President Mnangagwa was involved in corrupt activities relating to gold and diamond smuggling networks, and further claims that he provides a protective shield to smugglers operating in Zimbabwe. He's targeted for directing Zimbabwean officials to facilitate the sale of gold and diamonds in illicit markets, and for taking bribes in exchange for his services. Zimbabwe's president is also accused of serious human rights abuses related to his official tenure for directly engaging in corruption, including the misappropriation of state assets, the expropriation of private assets for personal gain, and bribery, among others. Zimbabwe's First Lady... Chioko muhomwe ndo chiri kupomerwa mukuru wenyika kuti hanzi ari kuchengetedza mbavha dzakaprotectwa, dzakafugidzirwa kunzi dzisabatwe handitika. Ndofunga mukuona anonzi ani wedu Hubert Angel arongopinda nekubuda munyika mushure mekunge aexposwa neAl Jazeera. Saka ndo dzimwe mhosva dziri kupomerwa mukuru wenyika kunzi aiwa vari kuchengetedza mbavha idzi dzofanira kunge dzakaita sei dzakasungwa. Mnangagwa is accused of facilitating her husband's corrupt activities, while Vice President Constantino Chiwenga is also listed for his leadership of Zimbabwe's security forces that have allegedly engaged in violent repression of political activists and civil society organizations. 3 entities are also listed: Secunda Holdings, Fossil Agro, and Fossil Contracting. U.S. Deputy Treasury Secretary Wale Adeyemo said the U.S. remained deeply concerned about the democratic backsliding, human rights abuses, and government corruption in Zimbabwe. Also weighing in, U.S. Secretary of State Antony Blinken indicated that the designations were under the global Magnitsky sanctions program as part of a stronger, more targeted sanctions policy towards Zimbabwe.
In relation to the older, more than 2 decades-long sanctions regime that was terminated, dozens of people and entities were set to be removed from the listings, including the president's eldest son, Emerson Jr. Chauvin Bryceby's SABC News, New York. Right, mazvinzwira mega musazoti mukomana anotaura news dzekunyeba, mukomana anotaura zvinhu zvemusoro wake, ndo nhau dziri kuitika zvamanje manje. Let me know what you think kuti munhu akadai so angaitwe here chairperson weSADC. Ndine mashoko andichazodzoka nawo panapa emukuru wenyika achitaura pamusoro pesummit ichiri kuitwa muZimbabwe muna August. Mozvinzwira mega kuti bo here zviri kuita sei zviri kuitika izvanditika. So ndo nyaya yanga ndangokuigirai zvamanje manje kuti muzvionere kuti ndo zviri kuitika mumanharaunda yatakagara naye. Kaunzi mukuru wenyika ari kupomerwa mhosva yeutsotsi yekuvhara nekuprotekta mbavha, saka arohwa neshamhu ine munyu under masanctions anditika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, tukuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotera.